paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo pasitore kundo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yesu nhau chitaura naSkimbo pasare kundo TV. Nasi munau zedu chachibata nyaya dzakasiyana siyana. Kune maSimdance Awards aya anova kuitwa mukupera kwegore, aya anova akabata maartist nemaproducer akawanda nekuti vakasina kunominatwa, asi zvazoningwa chikurwadziwa chaiko because iwo hautasire kunominatwa usina kushanda. Maproducer akaita sana Fidel uye asina kana chakaita mugore rino uye akagadzira wandi ichika Twiki Vibes. Shamwari hautasire kunominatwa usina kushanda achimboshanda. Isu seso regono takabata nominatwa zviripa Simdance Reporter. Musakama nekuvhota munongoforowa link yamuri kuona pascreen page. Kune muimbi uyo akazochema zvisingaite papati yake achichemera kuti ane 8 years asina kupuwa bonde. Izvi zvinova zvakasiririsa zvikuru achitaura kuti murume wake kubva pakashiya 2008 asati ambopuwa bonde. Zvino takati tiri kuda kuedza kumbotaurawo nevari kujeri kuti vakuru vambotaurawo naGumbura vamusanganisa naartist uyu vamborova nazvemberi chaizvo because Gumbura aichemawo kuti asuwa bonde. Muimbi Jah Prayzah uyo akazinga azobatwa painterview paZTV akabva azozvitaurira kuti chii chakaitika kunhamo. Iye akataura iye kuti zvini kutoenda kwandakaita kunhamo ikoko ndiko kucontributa kwandakaita, handina chimwe chandakwanisa kubvisa, zvichaita kuti muzvionere mega. Minister Mikude album coming out soon. Mazuva ekupedzisira. The album ritanga richibudiswa musi wa2 December 2017 kuchikurupe prison. Machada album. Nzira zangu niliho zichanimiri zikanzi huya mwanangu huya zikanzi huya mwanangu huya tiri paruendo kuyenda kudenga tiri paruendo ku grave site chichaneti makasvika ku grave site muchida kubata maoko. What set everyone off kuti vanhu vazotanga kuvava ukanda matombo? No, it's something chakaplan because initially vanhu vanga vakaplana kuti achiuya kuda kudonhedza muguva. Why? Tamudonhedzera muguva then tomudira mama because haana chacontribute. Did you or did you not contribute something to Chris's funeral? Let me say this. Na Chris taishanda tese and achipa azosiya basa and atingamupinda madetails ekuti akasire stuff like that akashaya and zvakapfuura. But paakazoshaika takanga tapedza kushanda pamwe chete. So inini contribution yangu yandakafila kuti ndoda kuita semo ndeyekuti ndoda kuenda kunopa last respect. Iyoyo yanga iri contribution ndaigona kuita. But kufonerwa ndichinzi ndipewo mari yakaderwa dzangova nhema yenyaya yekuti vanhu vachimbotaura kuenza. So muimbi Sekarazane album yanga rakabuditsa iro rikufadza vamwe but vamwe vari kuchema nharo havasi kufara naro. Ini ndine song andati ndafila so far ndanzwa one song asi song iyi yakafanana mamwe masong akamboimba tichete Jerusalem atirora ndichakera yangu ndaichenesa tiri panditerekatendeka zira yangu ndaichenesa urichiwa ndachisina bandeji pese pauchasvika ingori tameji rovai mangoma matsaga rovai mangoma kunoti norova ngoma mbare kunorova ngoma banditi rinorova ngoma. Kune muimba anonzi Pop Jet uyu upcoming anoabudisa brand new song inonzi Yo Show Me yakaproducedwa naJMP for Rockefeller chete kuti movie dzikuremeka. Want a bag of love, you run come see me ka. Me want you to give me a chance. Show me the bad man love. Dada ne tunu twako. Show me the slow wine. Girl in the tunu twako. Show me the coolie wine. Dada ne zinu zwako. Show me the slow wine. Girl in the tunu twako. Show me the coolie. Musada mchona video of the week kubva kuna Apeti.
ghetto zvinhu zvakatiomera mughetto moshandiona sehove haimborega kuparwa ndokuti udye kwasadaro nokwara nenzara even vari kumusoro havasi kumira kusara vakaba zvonzi business isu tonzi maya tovharirwa mujeri tope makore asingaperi kufamba komira tadzoswa kumashure seperi patodzoka tobva taona vari kumberi insane zvavanoita zvinonditisa insane I'm in pain team rangu riri kutsvaga back sembereki ane mwana akuenda first grade 1 ndati ndikakura ndakuita president Dr. Pilot I wanted to be everything I was taught being hard that's what you gotta aim I thought it was easy ndisati ndapinda muworld plus vairova madrugs ndovaiva marole models kuzivana navo yanga iri protection the circle never ends vamwe vachibuda vamwe vachipinda vakakanganisa upenyu vachiedzogadzirisa vachiedza kutidzora but hatichanzwisisa kwakaenda njere ndokwakaenda chobatika tangova mepo chete ndosakta kusabatika kwayaenda isu totera tava mireza takungopepereka nemavita pfugama ishe komborera ghetto zvinhu zvakatiomera mughetto ishe komborera ghetto zvimboshanduka mughetto ishe komborera ghetto zvinhu zvakatiomera mughetto ishe komborera ghetto zvimboshanduka mughetto nowadays ruzivo rwakuita seruri mumari vanayo vakuzvita vanoziva samare saCynthia zvinokupa album rake shinga mumoyo unosara ungori nezibundu bebi rikaona serisingashaye chikafu mundiro kumba kwenyu rakutotanga kuona zvisirizvo rotanga kukusimbisa kuti urove muridzo and preg yakutera o unovharo maziso chaari kuda chiko chikafu o ini sometimes